The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera ichi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana-siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Proclaim Chaora ndiye ari kutiisira musign language muzuva ranhasi. Ngoma Gifi kwasai vateereri. Vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tadzoka zvakare paurukuro yakapfuura muchikamu chatakapedzisira kuita haina kupera yaiti bhaibheri rinoti kudini nevaroi. Saka nhasi yapati 2 bhaibheri rinoti kudini nevaroi. Ngoma maarede here mutitungamire chidzidzo ichi. Right. Maybe kuitira vasina kunzwa urukuro yakapfuura. Muchirongwa chinechi tinoshandisa Bible patinenge tichitaura nyaya dzinoitika kumaraini. Reference yedu iBible. Ngoma patakakurukura urukuro yapfuura. Mungadefine here vateereri kuti muroi chii? Alright. Zvinobuda pachena kuti muroi munhu anovavarira kukanganisa mumwe munhu nenzira dzakasiyana-siyana. Anogona kuda kutoparadza upenyu, kutoti munhu afe, kuuraya, kana kuti kuvhiringa utano hwapanyama, kuti munhu arware panyama, kana hwepfungwa, kuti munhu atorwara nepfungwa dzikanganisike. Muroi zvakare anogona kuda kukanganisa pfuma yeumwe munhu, kuvhiringidza, kuparadza pfuma kana kuparadza upfumi, kana kuti kungovhiringa munyaya dzekubudirira kwoumwe munhu. Tadzisa vana kubudirira kana kuchikoro zviya paunonzwa kuti mwana arongoti kana apinda muexam mwana anogona ongoona question paper riri blank pasina chakataipiwa ipapo. Uroi kunenge kuchishanda masimba emweya yakaipa. Ende mweya yakaipa iyi muchirungu ndati kuti witchcraft. Saka mweya yakaipa iyi mawira ainoita pamunhu uyu. Pamwe pacho zvinotaurika ndezvekuti anoita zvekunge kutambidzwa, kupiwa nevamwe masimba iwayo. Angatete anga mbuya kana ani osiya apiwa. But ndo mazita anongotaurika musori yenyu. But ipapapo uroi uri kungori kumadzimai here? Hausi. Kunoroya kana varume. But munoziva kuti mumaraini kweduka handisati ndamunzwa inzi akazvisirwa nababa wake kana nasekuru, zvinotaurika kashoma. Mazita anonyanya kungolebhliwa mbuya natete vane munyama wani anyway taura yenyu unogona kuita zvekusiyirwa kana nababa kana nasekuru. Uroi unogona kutosiyirwa kana kuti munhu anonozvitsvagira kutonotenga nemari. Zvatakaona muchidzidzo pakajeka apa. Saka ngatifambei. Ngatidzokororei kuverenga Deuteronomy 18 vhesi ya 10 kuenda pa12. Deuteronomy 18 vhesi ya 10. Pakati pako hapafanire kuwanikwa munhu anopinza mwanakomana wake kana mwanasikana wake mumoto, kana anovuka, kana anotenda mashura, kana anoita mazango, kana muroi, kana n'anga, kana anobvunza masvikiro, kana muvuki, kana anobvunza vakafa, nokuti vose vanoita izvi vanonyangadza Jehovha. Nekuda kwezvinonyangadza izvi Jehovha Mwari wako unovadzinga pamberi pako. Saka Mwari anoti varoi, n'anga, masvikiro, vavuki vese itimo 1. Vavuki vanowanzokuwanika kumachechi. Nokuti kana bhaibheri ichiti muvuki rinoreva mufemberi.
anoshopera. Okay. N'anga inogona kushopera, svikiro rinogona kushopera. Asi kana taakuchechi tinenge taakuti profeti. Okay. Handiti wazvona ndiye anenge achishopera achiona zvakavanzika zviri muupenyu. But munoziva kuti kumaraini kwedu mukoma ndoona kuti hamusi careful mawedzi amunotaura tiri mustudio. Kumaraini kwedu kwakasiyana. Pamuri kuti profeti, mukati profeti kumuteereri ane zvaatoona, asi mukati muprofita anotoona futi zvakasiyana. Saka imimi ndiri kukumbira kuti pamune muchitaura apa shandisai zvese kanenge kachirungu neshona kuti uku in'anga kana akuchechi anova muprofita kana akuchechi anogona kuva profeti. Because kumaraini kweduka profeti nemuprofita zvakasiyana zvinonosiyaniswa. Profeti kumaraini kwedu anoonekwa akati dzidzei achiita kunge anosunga tai opfeka sutu. But kumaraini kwedu ukati muprofita havasi kuona munhu iyeye akapfeka tai anyatsori mubuilding akagara padesk. Vari kuona munhu ari kubani. Alright, verenga Daniel 2. Dauti verenge verse 2, verse 10 na11. Daniel 2 verse 2. Ipapo mambo akarayira kuti vachenjeri nen'anga nevaroi nevakedhia vadanwe kuzodudzira mambo kurota kwake. Ipapo vakapinda vakamira pamberi pamambo. Verse 10. Vakedhia vakapindura pamberi pamambo vakati, hakuna munhu pasi pose unogona kuzivisa shoko iri ramambo, nekuti hakuna mambo kana ishe kana mubati wakatongotsvaka chinhu chakadai kune wakachenjera kana n'anga kana mukedhia upi neupi. Chinhu chinobvunzwa namambo chikuru kwazvo. Hakuna ungachizivisa kuna mambo, asi vamwari vasingagare nevanhu. Uri kuona muBhabhironi varoi, n'anga, vavuki vese vaienda kucollege 1. Zvekuti kana raive diploma kana degree vaitongofundiswa ticha umwe zvinhu zvaitonyatsotitichwa pachena zvichitofandiwa nestate. Handiti wazvaona hurumende ndo yaitofanda achienda ipapo. Saka but sorry rinenge ichinzi ifakauti yeinaimgo iyo uruikakubofuka kuti rinenge ungaiti ndeyemedicine here yauri kutrena vanhu zvine chekuita nemweya yetsvina inenge iri yei. Wambonzwa zvataurwa nevakomana vekuBhabhironi vati kudii? Hanzi izvi zvinhu zvamuri kuda shefu hazvibvunzwe kun'anga kana kuvavuki. Zvinhu zvinototsvagwa kuna Mwari wekudenga. Kurava kuti varitotaura kuti isusu patinoshanda mweya uri matiri haubve kuna Mwari. Vanyatsobvuma vaisa pachena. Saka mweya unoshanda nen'anga, unoshanda nemuroi, unoshanda nesvikiro. Hakuna mweya yevanhu vakafa. Hakuna mweya waMwari, hakuna ngirozi dzaMwari. Mweya yakaipa ndo mabudira zvamuri kutsimbidzira imboudzai muteereri. Vari kutozvinzwa aiyo ngoma nyatsotaura ipapapo kuti hapana linki. Kuti munhu abva aziva because ndo dziri kutaura dzega n'anga nevaroi kuti isusu zvamunotibvunza hazvisi zvakafanana nezvingaitwe naMwari. Isusu naMwari hapana linki, hatina connection. Aiwa imboudzai vateereri because handifunga kuti zvinojekera vateereri kuti pavari kuenda kunhu kuyaka vari kunyatsozivera kuti isusu tapira gotsi kuna Mwari. Waburitsa pfungwa yakanaka. Vateereri batai chinhu ichi kuti kana muupenyu hwenyu muchiita zven'anga, muchiita zvemasvikiro, muchiita zveuroi, muchiita zvevavuki, hamusi kuita muri pamwe chete naMwari. Mwari haamo munyaya idzodzi. Bhaibheri rinoti hazvina Mwari mukati. Right. Inzwa pana John 14 verse 21 neverse 23. Kune vamwe vanoti kana vateerera kakasitona vati saka kana zvisina Mwari mukati ndauda kusiya zveuroi, which is good. Handiti wazvona kana zvakadaro zveun'anga zvaenda hakuzvisiya. Inzwa kuti vanofanira kuita sei kuti vasiye. John 14 verse 21. Une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Unondida uchadikanwa naBaba vangu,
neni ndichamudawo ndichazviratidza kwaari. Jesu akapindura akati kwaari, kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Saka munhu kana achida kuregera kuroya, Yes. kuti asaroye, teererai vateereri, Right. abve muun'anga, kana kuti aregere kusvikirwa, hanzi una Jesu unofanira kuzvipa kwaari, kuna Jesu. Right. Wozvimisira kuchengeta mitemo yese yaMwari. Right. Hanzi kana wadaro, unobva wadiwa naBaba vari kudenga. Ivo Baba vokudenga naJesu hanzi vanouya kuzogara mauri. Saka kana mauri manje magara Mwari, Mwari haagarisane naSatani, haagarisane nemweya yakaipa. Yes. Handiti mazviona? Yes. Mumunhu panongogara wani chete, aidha Mwari kana kuti Satani. Mukoma, ndikuona nguva yedu yakwana. Konfemai chinichi. Kune vane uroyi hwekuti haatodi. But anongokaruka nguva dzikakwana dzeusiku anotongobuda. Whether akapfeka hembe haana. Pamwe pacho mamwe masimba acho anoita, ndongonzwa dziri nyaya dzekuti angokaruka atopinda kana muguva chaimo. Because nyaya dzeuroyi ndo panotaurika nyaya yekudya vanhu. Handifunga kuti varoyi vese kuti akanyatsoti nini nyama yemunhu inondinakira. Muri kuti here process ikaitwa iyi zvinopera izvozvo. Akauya kuna Jesu kutenda muna Jesu omugamuchira samuponesi wake. Right. Ozvimisira kuti ndakuda kufamba sezvinoda Mwari. Simba rekungokaruka abuda rinopera. Uroyi hwotopera kuti kwa. But siya waisa caution ipapo pana Leviticus 19 verse 31. Leviticus 19 verse 31. Because umwe anozoti ndakuda kuenda kuchechi asi regai ndisiye ndagadzirisa izvi. Okay. Musava nehanya nemasvikiro kana navavuki. Musavatsvaka kuti musvibiswe navo, ndini Jehovha Mwari wenyu. Kana waakuda kusiya uroyi, haikona kuenda kun'anga, kunzi kune n'anga inobvisa uroyi. Kana kuenda kusvikiro, kunzi kune svikiro rinobvisa uroyi. Aiyo. Bhaibheri riri kutoti mabatsira misha yakawanda. Andiri matara ari kuitwa mamisha vachidedza anatsika mutanda. Pfungwa yavo kufunga kuti toda kubvisa uroyi. Haubviswe naanatsika mutanda manje. Right. Hanzi unotonosviba. Ukaendako uri kuwedzera. Kusviba zvinoreva kuti waenda muchimiro chisingadikwe naMwari. Saka kuenda kun'anga, kuenda kumasvikiro, kuenda iko kuvavuki, kumaprofita iwayo, kuna anatsika mutanda, uri kunosviba pamberi paMwari. Nekuti itimu imwe chete. Right. Saka havabvisane. Kutowedzera. Toda kutenda. Bhaibheri rinoti kudini nevaroyi part 2. Ndo chidzidzo chatati nacho. Unogona kuva uripo utori mwana muduku. But unongokaruka zvaitika utombozvifarire, zvimwe zvacho hauzoti zvakauya sei pauri. Regai timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi. Muhondo yedu na Sata ni Mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu. Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi. Kufa ipfuma kakananda, famu maoko amponesi. Mutungamiri wa Israeli, ridimi Mwari munonzi Jehova wehondo. Vana Mozisi na vana Joshua vakakunda nekuda kwenyu. Mwari wangu ndinobvuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi. Kufa ipfuma kakananda, famu maoko amponesi. Kutenda tariro neru, do zvakapiwa kwatiri muhondo
ngatizvishandise ito sedakara kumagumo. Tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Bhaibheri rinoti kudini nevaroi part 2. Mukoma, manga mapedzisira muchitsanangura nyaya yekuti patiri kutokurukura kudai havasi vese vakapinda muuroi iri choice. Vamwe havatodi. Then kune vamwe vakapinda muuroi iye aitofunga kuti ndiri kudzivirira musha. But zvaakatonobata kwacho utori uroi. Saka munhu pakubuda padzoko remukoma unobuda sei muuroi? Ipapo wangatsananguraka vanhu vazhinji kune vamwe wekuti munhu anonotsvaga kana kun'anga mushonga chaiwo kuti zvinhu zvimufambire kubhizinesi, kurima, maprojects, kana kuti munhu anoti ari kususpekta kuti mudzimai haasi kufamba zvakanaka. Yes. Anditozoona kuti anotsvaga nonzi rukwa runyoka. Zviya zvekuti hanzi une mishonga yauno anenge akapinga mukadzi. Uroi ihwo uyauya. Ndizvozvo. Vanenge vachiti pane chakaipa here papo kuti ubate munhu ari kushinda nemukadzi wake. Unomubata ka, asi kana wamubata iwe hauchachenurwa manje. Very good. Because watopinda muuroi. Handiti mazvona. Saka vanhu vazhinji vanozonetseka namanje hanyatsoona kuti zvinhu zvaya hazvichaita. Pakubuda kwacho manje vanhu unonzwa vachiti anenge aida kudzokera kun'anga yakamupa iyaya. Mukoma, pane pasina kurwarisa munhu kana kuuraya. But unoda kungoti baba vekwako vadzikame. Izvozvo futi anetsa because izvi zvinotoshambadzwa kana pamatiktok. Chinonzi mupfuwira. Hauchataurwa uchinzi mupfuwira mazuva ano. Zvinenge zvichitoadvertiswa kunzi uda kuti baba vazodai vasakunetse vasabude kuona mamwe madress. Uroi hweso hwese iboka rimwe chetero. Handitozvona zviri kungosiyana bedzi maitirwa azvo but uroi. Ko musati maroorana urida kutoti asvikewo pakutaura kuti ndiri kusvikobvisa. Umusvibise mwoyo asatombofunge kuti kuna vamwe vasikana pane vari kutoita izvo virevudzweka kuti zvatombokupfimba uye hauchada kumusiya ende uri kufunga kuti pane masimba anoda kubatsirwa kuti pfungwa dzemukomana dzingoramba dzakati pauri. Ukanopiwa mishonga yakadaro uroi hwesewo. Saka kumaraini kwakazara varoi. Mistake inozoita vanhu manje kana akuda kuzvisiya anenge akanzi unodzoka nazvo kuno. Saka umwe anokwira bhazi unowana n'anga iya yakafa. Chitsotsi chasatani. Kana kuti unonomuwana ari mupenyu. Ndo zvanzi kuna Leviticus 19:31. Musaende ikoko munonosvibiswa. Unenge wangodzokera mumaoko aSatani. Ngatichibva ipapo. Aiwa, mirai pakatokosha ipapo. Ko pekutoti une zvinhu izvi but sekuru vakatokudza kuti kana usazvide unodzosa kwandiri. But isusu muno mustudio tikutotaura nemuteereri tomuudza kuti usadzokere kuna sekuru. Bhaibheri riri kuti unoya kuna Jesu nemwoyo wakaperera uine shungu dzekufamba mitemo yake. Ivo baba naJesu vanosvogara mauri. Vakangogara mauri mweya yetsvina inobva yatiza. Hapana nidhi yekuenda kuna sekuru. But sekuru akatoti unodzoka nezvinhu zvangu pano. Panoitwa sei ngoma? Right. Zvazvakuda manje ndezvekuti munhu azvipire kuna Jesu nemwoyo wese. Number 1. Number 2, kutya kuya kwakataurwa muchidzidzo chakapfuura vaende kudenga. Namatira kubviswa kutya kwese naMwari. Woti zvandauya kuna Mwari, Mwari mune simba rekuzvigadzirisa. Usingavhunduke, Mwari vanogadzirisa. Kutopera chaiko kuti zviri kuitika tiri kusangana nazvo. Handitozvona. Saka vanhu ngavanzwisise kuti iye kunyange akashishidzirwa sei Mwari haatipi mweya wekutya. Ngaumve. Ande pana zvakazarurwa 16:14. Zvakazarurwa 16:14. Nokuti ndiyo mweya yakaipa inoita zviratidzo, inoenda kumadzimambo enyika yose kuvakokera kukurwa pazuva guru iro raMwari wamasimba ose. Mweya yakaipa kureva Satani nengirosi dzake. Ine masimba ekuita minana, ekuita mashiripiti. Yes. Saka
vachizoti kana munhu akuroya anobuda dhoo rakavharika, mashiripiti. Ingirozi dzasatani dzinoitisa kudaro. Handiti wazviona. Saka unoitika zvimwe zvakawanda zvinoitika ikoko. Mina ende hanzi mweya yakaipa inogona kuzviita chero kumadzimambo. Handiti wazviona. Ukaenda nyaya dzeuroyi hadzina basa kuti munhu ndimambo. As long as pasina Jesu. Mweya yakaipa inoita madiro aJojina mumba kana mumhuri. Handiti wazviona. Ndikaunzwe mamwe mashandiro ainoita pana Ruka 11. Vhesi ya24 kuenda pa26. Ndifungisa mambo yainzi Manase aitonzi aive muroyi. Manase haana chaakasiya kuita. Luke 11 verse 24 to 26. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti, ndichadzokera kumba kwangu kwandakabuda. Kana wasvika unoiwana yatsvairwa yanatswa. Ipapo unoenda kundotora mimwe mweya minomwe inoukunda nokuipa ndokupinda, ndokugaramo. Kuguma kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Saka panapa pari kubudiswa kuti mweya wakaipa unogona kupinda mumunhu. Wogara mari. Kuti unonogara pakona ipi yemunhu hatisati zvatijekera. Asi kana ndowakukontrora munhu. Ende kana uchimukontrora nekuti mweya yakaipa ine simba rekuita minana, ndo inogona kugonesa munhu. Zviya zvaunonzi munhu anokwira pabhurumu, wakamboti kana uchienda kukaroi. Handiti inonzi karoi. Karoi kurati kamuroi. Ende unoona pakaiswa pikicha yemunhu ari pabhurumu. Ari kubhururuka nebhurumu. Handiti wazviona. Nyaya dzedze kunzi munhu anofamba nerusero chinogonesa kuti munhu abhururuke nebhurumu. Mweya wakaipa unenge wamaari. Ndo unomugonesa. Kozi ngirozi inogona kubva panapa yonoswera kuChina, yosvikovirirwa kuSouth Africa. Handiti wazviona. Saka muroyi anenge akuita travel dzakadaro idzodzo. Handiti wazviona. Asi hanzi unosvika pakuda kubuda. Unobuda kana zvaita sei. Munhu paanenge akuti ina handichadi zvino. Handiti wazviona. But kana wabuda manje haikona kugara uchiita zinyekenyeke pakunabata. Because unonotsvaga umwe munhu wekupinda. Ukashaya wodzoka uzoti iko kwatakambodzingwa kuri sei. Woona hakuna Jesu takadzingwa. Hanzi unozoti ndikaenda ndega ndinodzingwa futi. Pada reinforcement. Saka inonokoka imwe youya yakawanda. Ndosaka muchizoona kana munhu anga angori muroyi bedzi inenge yazopfambi, yambavha nezvimwe zvakadaro. Saka mweya yakaipa inogona kuuya yakawanda pamunhu. Yomuitisa zvakashata zvakasiyana siyana. But pamwe pacho haingoite zvekuroya bedzi nezvekuponda kana zvekuba. Inzwa pana mabasa 16. Uverenge kubva pavhesi 16 kuenda pa18. Mabasa 16 verse 16. Zvino takati tichipinda panzvimbo yekunyengetera tikasongana nomumwe musikana waive nemweya wekuuka. Waiwanira vatenzi vake mari zhinji nekuuka kwake. Iye akatevera Pauro nesu achidanidzira achiti, vanhu ava varanda vaMwari wokumusoro-soro. Vanokuparidzirai nzira yekuponeswa nayo. Akaita izvozvo mazuva mazhinji. Zvino Pauro akafa neshungu akatendeuka akati kumweya, ndinokurayira muzita raJesu Kristu kuti ubude kwaari. Ukabuda nenguva iyoyo. Uri kuona kuti uyu musikana uyu aive nemweya yakaipa pamusoro pake. But mweya yakaipa yacho wanzwa zvayaita, yaisamuburitsa usiku kunoroya. Uyu aisadaro. Aitoteerawo vekuchechi. Aitoti hameni panenge paparidza vana po. Handiti wazviona. But kana isiri nguva dzemharidzo oshandira vanhu. Handiti wazviona. Achitobatsira vanhu vakawanda, achiwanira mari. Saka mweya yetsvina yaiva apa, but ari munhu ari kutoshandiswa nevamwe. Iri project yevamwe. Saka vanhu vanogona kunotora mweya yakaipa voiisa pamunhu. Voshandisa munhu uya kuita mari. But kumaraini ndoda kubvunza kumara. Nai kumaraini paya patinenge tichiti gogwava vanorapa. But uchiti ukaenda nemwana wako ipapo uchida kunobatsirwa kungave kurapa kupi hameno zvananhova. Wona pavari kurapa vari chavanongoda kugara parukukwe.
vogara parukukwe, vochinja hembe, votora machira avo. Sei tiine kakutogutsikana kuti kurapa chii chinoitika mukoma kana tiri kumaraini kurapa ero mweya iyi inoshandira. Because pamwe pacho chinenge chichinzi nhova inenge isiri nhova because nhovaka inongoda mvura yakawanda bedzi handitwaswona but pamwe pacho inenge itori mweya yakaipa yauya pakamwanaka kuti mugoenda uko saka yonotaurirana yoita kunge yabva kuitira kuti imimi mugutsikane kuti vanorapa murambe muri mumbiya dzavo. ndanzwa mashandisa temu rekuti kushandira. Ndaona maritaura muri very ignorant. Okay. Mukurevei kushandira ndezvekuti maenda kumunhu ane mweya unobuda paari ane zvaanokuitirai kuti dambudziko ramaenda naro rigadzirike, ndokushandirwa. Saka ndoda kuti mubatsire muteereri, ndinosireceiva mafone calls tapedza program obva wanzi pastor ndanchikuonai patv munoshandira here, ndofana kuwapindura ndichiti sorry ndowapindura ndichiti thank you hatishandire vanhu vamwari tinodzidzisa bhaibheri kuti iwewe wega uine dambudziko rakubata ukaenda pana Mwari nemwoyo unorevesa Mwari anokunzwa. Right. Nguva dzedu dzafamba. Verenga ma1 Samuel 28. Toda kuti verenge vhesi ya3, vhesi 6 na7, vhesi 11, 13 na14. Vhesi 3. Zvino Samuel wakanga afa, vaIsraeri vakanga vamuchema, vamuviga paRama imo muguta rake. Sauro akanga abvisa panyika masvikiro nevavuki. Vhesi 6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura kunyange pakurota kana neurimi kana noaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, nditsvakirei mukadzi anosvikirwa ndiende kwaari ndimubvunze iye. Varanda vake vakati kwaari, tarirai kuno mukadzi anosvikirwa ari paEndori. Vhesi 11. Zvino mukadzi akati, ndokukwidzira aniko? Akati, ndikwidzire Sameri. Vhesi 13. Mambo akati kwaari, usatya hako, asi unooneiko? Mukadzi akati kuna Sauro, ndinoona mudzimu unokwira uchibuda panyika. Akati kwaari, wakadiniko? Akati, kune mutana anokwira akafuka nguo. Sauro akaziva kuti ndiye Sameri. Uri kuona zvaitika panapa, muprofita Samuel afa. But Saul manje nemisikanzwa Mwari havachatauri naye. Yes. Ndopaakati nditsvagirei kune svikiro. Paakaenda kusvikiro repaEndori, rakanomubudisira Sameri. Akafa muprofita waMwari uya. Paakadescribe zvikanzi ndiye Sameri. Kwabva vatotaurirana. Saka pfungwa iri toda kungoti ijeke panapa ndeyekuti Satani ane simba rekuti vaanoshandisa vakuburitsire mapikicha evamwe vanhu. Because uya haasi Sameri. Haasi Sameri. Sameri angafa. Bhaibheri ratotaura kuti angafa. Atowigwa. Saka Satani anozvigona manje kukuratidza mufananidzo wemunhu chero mutsvene chaiye asina kana mhosva pamberi paMwari unomuratidzwa. Handiti wazviona. Saka nyaya dzekuenda kun'anga unogona kunoratidzwa mupikicha wahama yako. Otonzi uyu ndiye ari kukushinira iwe muchimuratidzwa mugirazi kana mudhishi remunhu. Unonzi munomuzivero unonzi kuenda kufambira nyaya dzamuri kuziva. Saka chimwe chinhu chinospecializa Satani kuvenganisa vanhu mudzimuri, especially vanoda kutsvaga nyaya dzeuroyi. Pajeka mukoma. Toda kutendai vateereri, chidzidzo chachi chiti bhaibheri rinoti kudii nevaroyi part 2. Phone number dzandiri kukupai ndedzekuti mukaisa message paWhatsApp tinokupai maWhatsApp group links anoita kuti mupinde mumagroup muwane zvimwe zvidzidzo. 0717 091 615 0717 091 615 kana kuti 0775 90 9095 0775 90 9095. Tisangane zvakare pachirongwa chino. Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo dombo ndiwikende ndimwemo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tamu unganyara zinyanga mananda anomunzwa kana ma atinyarara
tasvikanyanza mwananda aondichisa handichina zororo ndotsamira kune mwika kandinzwe imwi moti ndinokutungamira